Taura. Chekutanga mbudzi kuzvarira pavanhu ndokuti itandirwe mbwa naika. Nini ndine nyaya yangu yandoda kutsanangura pamberi pedare kuti rindibatsire tsangamire. Inini ndine mudzimai wangu andaigara naye. Ndoda pfuma yangu. Zorei. Ya razinzwa azi ndanga ndisina unozoziva kuti ndeisa kupi pfuma nyaya kuti wani mukadzi wangu wacho tane nguva takasiyana yazanga akandiudza futi kuti ava stepfather saka isusu kwedu tocha for example ndine mukoma wangu nini akambozviita zvino rora vachipa stepfather ndopazouya chaivo chaivo vakarora katuka ari kupi mukadzi wako arapa uya pachama ayo baba baba mugwari wakateerera murume wako achitaura amusongodaro ndofunga zvaari kutaura ndikupikisana nazvo nekuti ndichitanga kugara naye handina kana kubva ndakaburitsa izwi rekuti rini ava havasi baba vangu. Ndofunga ndakatorwa ndiri mudiki kuti patime yacho ndandiri under age. Saka zvekuti hanzi pfuma vanobva vakambozvitaura ivo ndofunga ndichigarisana kutogara kwandakaita handina kuita kutizira ndakaita kutiziswa futi. Ndofunga mukunzwisisa mataurano matiziswa nani neuyu mukomana tisina kana kumbodanana. It's like yanga iri planned issue. Taingova tisekuru simba ndofunga ndaitama nevanhu vepamba pavo ndeve panext door. Saka kuenda ndofunga vakabva vandisiya sevanhu taingowirirana. Toda kuti tiende kupi bhindura ndatambira ndambona kudyisai mari chichi nemuuyu munina wangu alapo ena anibhofa ndakakanganya ndobva ndobva tatogeza achitanzi tichienda kunotambira mari yangu bhindura ende ndodzoka ndokutorai ndobva tatofara tikati tikudyiswa mari nasekuru simba ndobva tatogeza vadzoka bva vatotuma taurisa isisi ndobva vatotuma mumwe mukomana wepamba pataigara so pamaraini akazofara ndobva tatogadzirira tapedza ndobva taenda handiti tiri murodhi ndobva atopa ava munina wangu $5 zvikanzi chisarai mimi titefichi fast tiende kupi isusu taakuenda vatangoti it's okay semunhu anga ari mudiko zvinhu ndasina basa ndasina mbozvinyatsozvikoshesa ndobva taenda kubhindura kuya ndofunga akabva anditi uye akanotambirira mari kubhindura makusena acho handiti ndobva atopfuura kuna sisi vake vaigara kubhindura vakazoshaya ndobva atopfuura akatovasira inyaya ndakatozoiudzwa ndakutozoudzwa mafambiro akazoita chazoita kuti ndisvike pasi panhandare apa ndobva asira sisi vake mari saka ina I didn't know tatosvika pakubhindura kwetapira taenda ndobva anditi tiri pakanusi tasvika pakanusi zvikanzi ada kuburuka panapa ndokusisi vacho aigara kuelodro tasvika panapa ndoda kuti ndoda kutanga ndaona sisi vangu apa handiti ndaona sisi vangu and then tobva taenda kupi kumutauni ndikati no problem hapana chakaipa ndobva sisi vacho vatofonerana bva vasangana tasangana navo pakanusi paipai sisi vacho bva vatoti ndoda kutenga chigrosari bva ndatoti it's okay uyu ndobva pakanusi paipai mbao bva apinda mbao mweme mbao makatora nguva asina kubuda handiti bva ndatofamba natete takatoenda paipai tiri murodhi kuenda munhu haana siswangu alright minute nditaura mwana mune mwana mese tine mwana akura sei mwana wacho ane 18 years ari form 1 ione makore mangani tine 31 chaita kuti kugara apa mashoko ataurwa takufedzera apa isusu ndiye ataurwa nemurume wavo
atakubvunza kuti wanga wakateerera here kuti murume wako ati ava havasi baba wani. Ndo zvandataura pakutanga kuti inini izvo zvandakubva ndakazvitaura. Isusu tiri kuti iwewe uri kureva here kuti murume wako uyu mashoko ari kutaura ndokugadzira. Aiwa ndekunyika. But nenyaya yekuti ivo saka iwewe kana uchiti ndokunyepa pfungwa dzako dzingafungidzire kuti anga atore papi. Mashoko aya nekuda kwokuti vanhu vakakura isusu takatorwa nababa tiri vanhu vakatorana namai vangu tiri vana vadiki zvekutoti that time isusu tangasingatomboziva kuti ava vasichi mukukura tisingatoziva kuti ava vasi baba vedu handiti. But nekuda kwokuti panhamo mai vangu vakashayika 2009 handiti. Panhamo pei vanozonzi vana chichi mai vangu vashayika handiti. Pakuzonzi vana vada kuenda kupi varufana kuenda kuhama dzavo handiti. Baba vanhu pavakasimuka and then vamwe vachingopanana mashoko nevanhu tanga takuziva. Vamwe vachiti ngavaende kunana baba vavo. Dhedha vakati ayewa kufa kwaita mai vavo hazvirevo kuti ndokuparadzana kwandaita nevana ava handiti. Ndo patakatanga kuziva nemunongu takasiva tiri vana vadiki takatosiyana nevo. Saka ava ndio baba vangu vakatora amai venyu svika amai venyu vashaya vanomwe mudzimai wavanawo zvavakaita vakabva vatora munina wamai kuti mai saka pane problem iya. Handioni pane problem iripo nje ndekuti baba vevana vanofanira kuziviswa kuti mupfuma yakuenda musha kwavo ndizvo zvandisi. Kasi kureva pfuma inoenda kwainofanira kuti iende kozi handifungi kuti vana vanozikanwa baba vatora munhu wokama ka handizve saka vana vanozikanwa kwapfuma. Chimwe chinhu chatinotarisira panyaya dzekuchengeta vana vana ava kuti nhasi vazoreverwa pfuma vakachengetwa nomumwe munhu anenge ano kudarika baba wacho. Saka tiri kuti isusu hatidi ubaba hwokungodya chete. Saka kana amai muripo muchitenda kuti murume uyo akachengeta munofanira kumumirira kuti awanewo zvinhu zvake zvokuchengeta kwani naye kuti ungonakidzwa chete nokuti vana ava vana baba wavo. Pamusoro Changame pana tete vacho ndivo vasara vari 1 varipo vanogona kupa. Saka nyaya yakapfava ingwa akusi kuti hanzi inini ndiri kureva pfuma unoda kudya inini. Aiwa muri baba ndimi baba vachengeta kasi maita zvakanaka mwana atete handifungi pachiri nyaya yakaoma. Ava vatoda pfuma yavo munyingina waziva manje kuti munhu ukama aripo wazoziziya atezo rako warapa taura yamai. Pamusoro yesangano ini handisi kupikisana nenyaya iyi atavakwa kuti tinotaura padiki-diki chinhu chakaita kuti isusu vamupesa tisanorora mwana ari chilengesa ava ndirefunosakala ndistate father uyu mwana uyu ndiye akatokonzeresa nyaya dzake bcause mwana akasvika pauti akanga asina kana bhethi. Ndikamubvunza inini kuti iwewe sei usina bhethi akati ndashanwa ndisa bhethi bcause yakoko ndistate father. Ndikamubvunza ndikati vabereki vakwe vanogova akati kumazowe chakutadzisaiwo kuti uende kumazowe kuti wane birth certificate chii kusvika ini ndatositagura nditese titsvage vanosara wane birth certificate. Ivo ndo vakava nenyaya dzakuba kwavo zvodai pakatizira ungati pakatiziswa vakaiva nelist yavo vakatisi kuti achida $2 todawo $5 mari yavanogona wadhei inotsvagwa. Ava vanhu vanga vakachengeta nyaya yavo pane pavakuda kuti vasvike but apa takungoigamuchira kuti ndio zvazviri ava ndo vakanga vakaiga nyaya yavo. Enzwaika isusu hamuna kuya kudari kuti muwanani mavatigadzirise toda kubhadhara izvo kuti mutsvaganeni handisi kuzvida. Amai baba vanova vakachengeta vana venyu vari vapfuma yenyu imimi hapana chakaipa. Ndovaziva kuti zveshuwa muroora wangu wakashaya hanzvadzi yangu yakatanga kushaya 1997 muroora wangu akauya akatorana nabhudha vakachengetana vakatobereka mwana mumwe chete vachizosvika vakakupurota iwa ini kuti ndisi vana vaidai kuhama dzavo hazviita hatina kurambaniswa nekuti mudzimai wangu angoshaya nokwanisa hangu kuti vana vangu munin'ina waadzimai vangu kumwe ndiye achasara pano achichengeta chii vana ari pana bafuti atodii. Saka nyange paida mabhethi inini ndoitwa Elizabeth Chilengesa ndinogofenda sara mabhethi hanzvadzi yangu mukuru ukashaya mudiki ukazoshaya baba vangu unodzinga sara pare wapfuma
isusu takungodzokera mumabasics edu tingarambe chitenderera nyaya itainzwa mwana wangu yapera ndinongotaurawo pane pavaresva kutaura ani aiwa aiwa zvemabheki aiwa autendera asi ni panaida kukumbira mudzi wemukana mukuru wangu inzwaika makwirira nyaya yepfuma munogara muwadzanaika hongo munozivana mune mashoko amunenge mikuudzana munochinjana mazwi asi chiri basa chokuti mukurira pfuma mwana ane 13 years it has been time a long time toda kugatsa nyaya yepfuma kana mune dzimwe dzamunoda kuhakirana munodzoka mudare tokuenzanisai kuti muwirirane kasi pati zvongatitaura nyaya yepfuma handiti ndisimba unobvuma kuti mwana ndowako mukadzi angari wako isire mombe dzake ka damage wakabhadhara here hapana wangavenza mari mbichana here kana ikuzikanwa tsvakira kunonimbonani zvakaita kuti yes andina apa mukadzi ka simba ka mwana chikambaira simba kudhara simba sandendisepi simba iwe ukuzomesera nyaya iri pachena chawirwa pana paipfuma isu tinongochaja zviripo zvokuti akazodai akadai hazvina basa mwana ndewaniko simba anonzi mwana wokwani wokwani anonzi aisha mpesa misirei mombe dzake tine mombe dzedamage nato anditi yokumara mwana imwe chete ina ndandikutaura zvakuta zvanasipisana nazvo ndakatasa nemukomana uyu vanhu vesandozoti baba wake kozvesvi vane samuyeza vakasivoka baba wake havachashandi iye wacho haashanda saka ndinoda kuti mukumbirira kuti anobhadhara sei hamisa maziva ndachajei ende mhosva hairegedzi kubhadhara nokuti pane mumwe ari kuti asi saka ndiri kuti ngatiende panyaya mese mimi ndiri kuziva kuti nyaya yese naamempesa muzukuru akafuma akafanda asi munoenda kunaye handinoda kubvunza mbunzo iwo arwara oraiti ngatege kufuisa rufu arwara zvokuti mimi muda soona kuti muzukuru kunomwe kuda kuendwa munoenda kunani muchitsvagei kuna sakala kana makangwara ayisi saka ngatigadzise nyaya dzakagadziswa tati mombe dzedamage nato chifuti imwe yasara timu neomai 5 dzakona matiyama aita sei mwana anogara pambuya vake saka yari kuti ndikada kukumbira mwana ndinomuona ambuya pyavo mwana kuti mwana amboya kuno kuti ndakamboenda chida kuona mwana ndikati ata sei ndanza vakamutuka chimushure mekuya aenda chida kuona mwana ndiwo munhu wese amira kati utange tataura pamusoro penyaya simba mwana ndiwo munhu wese ani mukuona dare rino ratinotarisa kwakakodzera kuti mwana aita sei nai agare asi mwana ndiwo munhu wese vaisire mombe dzavo 5 tete vari kuti mwana tiri kurandira hatisi kurandira mwana mama vake mwana vanga vasi kugara muno muzimbabwe vakatouya dca mai vakanga vachigara kusouth africa vanouya every december ndo yavaiuya since vaenda kusouth africa akauya aiuya kukumbira mwana holiday dzinongo achamupa 2 weeks mwana udzoka okumba nekuda kwezvikonzero mese zvamukuta mama asi mairambira kazvo imimi chimboniteerera ika mawirira nyaya yepfuma pana imimika madisputes munawo akawanda zvese zvamuri kuita zviri wrong izvi ini makazoti tiende kumutemoka munozonyara manje bcause hakuna anopinyura kumutemo isu tinoda kuti tiite zvinhu zvepfuma tipedze izvi zvevana zvamakuisa zvekasitodhevana nechichika hapana asi mubereka hapana asi mubereki akazvara neakazvarisa vese vabereki ende ndemuona musitemo last time najuly kuti tinoti kudii saka zvokuti mundiudze zvese zvomutemo izvo musandiudze ini ndoda kuti tigadzise nyaya yepfuma vaisire mombe dzake 5 simba iwo nemuromo wako pane mombe dzako 5 mise 250 pamombe handitozwa nenyaya yechild marriage pakanga pane 13 years ago ndasandaamama saka ndikuti kudhira nenyaya yandinayo yatanga nhasi simba unobhadhara sei mombe 5 250 pamombe inobvaita 1.250 ndizvozvo unobhadhara sei mhosva inofanwa kuripo
inoda uripo but so far ndiri kutanga kutangira papi because zvati ndiomera. Muisi after 3 months mombe 2. Kana waya mudare you must be very serious. Yeah. You must be very serious. Kana waya mudare muno you must be very serious. Yeah, ndinongwa because 3 months. Muisi mombe 2 for 3 months. After 3 months mombe dzimwe about 5 months. Wabadira mombe 2. Ndiri kukuconsider ndofunga kutozona ndikuconsider watome 8 months. Ozomba dzimwe 3 months opedzisa. Yasara yachete. Kana uno chichemo una yakupi kwa mambo. Amene yako asimunyowani muno munoziya mambo. Tunaziya. Iwe kana chichemo nyaya custody amada kutanga mwana iyi. Chinjeri mumwe munhu anozoluza zvinozvibowa. Saka tiri kuti muitaure. Kana mchida kuti custody mwana ichene hapana asiri mubereki. Both parents must have custody of their children. Tomwa mutemo. Mese maparents ngaachasi ikodzero kumwana wavo. Whether ari ku UK ari ku England kana awe afa kwana mukana nemwana wake. Musasafoketise vana nokwapa mashuka asina kunaka. Sasa ino ndofunga ndapedza ipapo. Amembesa. Iterere mamboyi toshanda tese. Ingo munoriso mwana ngano yanguwa yakakodzera kumba kwenyu. Kana achidzoka kumba anofanira kuziva kuti kudzoka kumba kuna ambo ene nguwa yakakodzera. Iwe kana kutora mwana unofanira kuziva kuti mwana anofanira kudzokera kuna ambo yake kuna baba vake nokuti uyu simba uyu asina kuchengeta mwana. Mwana ogara nako. Ndoshinzwa ndoto respect. Mwana wako ane 2 years. Ndazvinzwa. Mai vaenda ndo mwana chindira mwana uyu. Pavanouya pesi mai apa. Last holiday ndo vane mwana. Ndovanda nokutora January chikoro zvauno. Pakuda mwana kunogara. Mwana ijira rinodhonzera. Atinambobvira waipa mabero kasaranya izvo zvauta akandara baroti. Cheno kamapiki. Pakutondibisa kuti kuzonyanya yemwana paroti. Wozi nditi muroorwa. Ndimuchama mupesa. Chifamba netsoka dzako. Oya kana mapesa togara pasoronga. Mwana ijira rinodhonzera. Zvese zvautora munhu zvokunyera izvo. Iwe wanzwa ere mwanangu? Dati. Pakaipa. Pakaipa kasimanzwa ndataura. Naimi vedare. Amuna kunzwa zvandikutaura. Chisumuka simba. Sumuka unosaina munyingina wende pansi. Iwe mwana iwe, teerera zvandataura. Maida basa changamira. Ladies and gentlemen, remember takambopisa nemabhero manyama, and I have a special announcement today kuti we are back with mabhero manyama. Contact Stavo Quality Bells on the number that is showing on the screen. Vanokuitira delivery Zimbabwe wide, because and it's not world wide. You know, it's Zimbabwe wide. Chero kwauri, you just contact them on the number that is showing on the screen. Vanokuitira sealed bells, and the sealed bells are you get them at wholesale prices. Chikuwaba type number iri pa screen mopiwa mabhero enyu, sealed, all types, quality grade. Any bhero rawangofunga from any mari yauinayo unowanda skillful, because toziva kuti paZimbabwe zvinhu zvinenge zvakaoma, but it's not enough to just complain. Ukakomplaina woita skillful wotsvaka kamari, and one of the ways for you to make money today is for you to order mabhero wototanga kutengesa. Saka Stavo is the guy, Stavo is the link. Stavo Quality Bells vafonere today. Ukavati ndabva kuna Ziko, because inini ndini main link. Gwawati wabva kuna Ziko uneka discount kaunopiwa, unongomuti ndabva kuna Ziko pamari amune mawirirana anokubvisira kamaka discount kari sanctioned by me. So contact them on the numbers that are showing on the screen and you'll be good to go.